Wakadi shamwari ungatiziso here kuti chaitika kuti unge uchimomoterwa nenyuchi kudai? Ndakasvika kumba maya ndatora injini yavaidhirisa mugadheni. Ndiwakatora injini yavo yandisa mugadheni? Saka panguva ndanga kubuda ndada kutobuda pagedhi ndakangorika na nyuchi dzatouya dzasonga kusatoona. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira chiitiko chaitika chinoshamisa, vanhu vaungana, mhuri yaungana kuona munhu akamomoterwa nenyuchi akanoba injini uyu kuno uku kwachasi. Ndiye wamuri kuona ava ndiwo amai vacho vakanobirwa injini ava. Naye amai mukakwanisa kuti tsananguro zvizerere? Akaba injini yangu mugadheni usiku. Apa injini ndo yandodiridzisa ndoita zvokurarama nekurima. Saka ndo yandoshandisa pakudiridza. Saka takangoona musina eni vanaenda kwasekuru kuruwa. Saka injini yacho auya nayo here mukomana zviro tungona. Saka yari kuti iri kupi injini? Hanzi iriko hanzi sekuru vavatanga vandibvisa ndinoudza injini. Oh, saka apa sekuru vanga vakuti uye naye? Vanditi uye naye. Saka kuti wakuno makanaka kwasekuru kuti muende kwasekuru? Takanaka. Muri kuzvinzwira amai vari kuzvitsvagira motokari kuti vaende kwasekuru ava. Tiye mukomana wekuzarwa